ya inoka Joshua Kuzai Kuzanai ndio kuita Melus Ganja hapo bali baba wake ndio baba wake Msoroni nyenye ndekurora mbuya kuita mudzimai wako uyo wakunaka unogona kuerenga language kurora mbuya kuita mudzimai wako makunakuna kutora tete nemurora semadzimai ako apa pfuma hapana. Saka uyu asipo uyu ari Melus Ganja uyu nefamily Melus Ganja ndiye mudzimo ini ndiri baba vaona samone kutanga kauya muswa sambodha auye muswa 13 rakanzi bigi aiva Melus Ganja akakundikana mukomana yeye anova ndiyo mukwasha wawa wakudzana uyu mwana wangu saka hana kuatenda koti vazoti gare ndakazomubvunza kuti kosei vakazokundikana tidini tiwe notenda koti akanchakanitadza kadi akasarukana iri ndiraziva mari mwezuva nezuva mukomana nezuva ndo andisomudza kuti ndiuye ndinzwe kuti inini ndauya ndakamira sani pamhosva kapa nemwana awane mhuri yake. Uyu ndiani? Ndibaba. Joshua Kuzanai ndiani? Ndibaba ndiko warura mwana wangu. Saka nyenye yakambomira sei? Nawo mamira akaita mwana wangu inini nimurora kundakarura kwana baba. Ndega nawo ndaigara ndiko kutanda chinenga. Ndagara nawo anchazi kuti murora wangu nemwana wangu anifungire chii ndikuti mai wemukomana wangu inini iye arura kwaba kuna baba wako Kuzanai. Mai wako akashaya. Ari rwano makumana mambuya ari rwa makumambuya ndi akazosara ndikuti mbuya ndo akavaputsa pakafa mbuya nachi na baba wake na sekuru wacho ndambosana ndipo akazorora ari ukumanya ndagara nawo tamtembo azoti apana patigana na baba zidzungwa kwakuafungira zvina kukodzera ba watu anatira hanzvadzi yangu inini inogara kumagaragada kuhedrenzo vaenda ikoko pasina mazuva mangani ndipo ndakazonzwa kuti wangu baba mudiki mwana awo mukomana angani wangu waigara wesinani wangu mukomana ndipo akazotora mukadzi watsana kuita mukadzi uye zvane murovha ane mukadzi mwana awa baba wakatotora mukadzi watsana kuitira mukadzi wake kuitira mudzimai wake kutogara naye nanhasi ndizvozvo atone pamwiri ihongo wabvunza tizive tovakazvironga sei kuti wasipo ingabuda aiwa but kubuda inogona kubuda hayo but kungoti munhu anenge achida kuzvipindurira nekuti nyaya iri papa ndeyekuti mukainzwa kuti apakakanya ende munhu wacho uyo mukadzi atsana wadiki anoti anoiramita futi ndinoiramita iye hanzvadzi yake pakati iye hanzvadzi ane makunakune mukadzi watsano woita kuti makunakune mbuya wacho iye hanzvadzi yake saka nhau idzi ansimboti baba wako nditadza kundisungisa chakundirwadza manje kana mwana abuda maoko mangu asachati baba handichakumudza ende kuti awo wakugara naye mukadzi ndati munguva wakuenga mukadzi mudiki uyo ndikudi uyo ndikugara naye kuti zvimwe zvacho wakarura mukadzi wechipiri kazhinji muzvinozoitira mubodi azoda ausina yakoba marai saka muri dzenyaya ndiyasina kuya muri dzenyaya ndi arikuramba kutotenda chimhosva dzake ndangouya bedzi kuzazve changamire ndasunga zvemukomana anogara kumagaragada pachipunza chatondera muri kutaura kuti chikuti changamire ndakakutsvagai manheru ndine rwendo rwandiri kuenda ndichakuudzai ndakazokuudzai after ndakaenda kwachipunza ndikanomusunga musi wa13 tatakamumirira tatinawo baba ako kana akafeila kuuya ava wacho havana futi kuuya
ndofunga nezuro makanda ndakaswera ndisina foni ndakutizira bhazi kuti ndikatadza kuenda kunyaya iyi kai ndipo ndakaswera kubata varume vaita vakumba kwavo muona uri panapa kuwatera nezuro hazviiti kuti murove kudare izvozvi ndiri mbomu ndabva kufonerwa natete wacho kandi mukomana uyo akabva ati mukadzi umwenda uko iye wake wari kudani pamwiri uyo hameno kanomuchengetesa uyu wake mukadzi mwana watezvara hameno kuti akamuisa kupi uyu bva anochengeteswa kwaakachengeteswa saka tete wari kuwawa kuti ndatukana naye zvisikaiti kuti enda kootenda dare rako saka munhu yaakutiza kusada kuya kupi kudare ende pamusoro pazvo kati kutaura nyaya yati dzine machapters nyaya tiri wamheta vanotonga panyaya yekunzi hanzi mwana akuzvimiririra ndiye muridzi wemhosva imimi baba muri mutongi mwana wenyu achipara mhosva kuita makuna kuna hamuna mutemo unokutenderai kuti siyai mwana wenyu aite makuna kana kuti imimi moti hamumo munyaya mune nyaya muri ganje imimi izvozvo makagara uhedhweni hakuna imba inogara apa inoita makuna kuna kudai murimo munyaya imimi baba nemwana wenyu tete chaya ari kupopota ari kukosana kuti hendere nyaya nemutuwo chaiyo choyo wechiwana mwana uyu ndatukana naye nhasi makuseni kuti uchiri panapa sei usiri kuenda kunodaira nyaya dzako saka mwana uyo akutiza tisa ndo manyaya mamiriro toita sei bhozi awa ungakuramba uri kufamba ndaida kukumbira nyaya yacho iri kutaurwa nanaita masanangura zvakanaka machipanzorondo akati manyatsokubata matara aitwa baba vataura kuti ndati ndiuye ndiateni asi muridzi chaiwe mhosva uye inotidza mhosva dzake kuona kwangu kwedara ngekuti atobatwe haachadi zvokumwitsa asomo nebazima kunene nemahandicaps akuda cheni kwatoda cheni ndo zinotoita aziva kuti une mhosva yakasimba cheni ichwe ubva kwakuya naye ndo zvari kutoda apo wadheti kuiswa cheni notowadhara wakutonetseka kane toda kuti tionesane kuitira kuti baba vanogona kunguva nemhosva sanya kubereka asika haasi yakati inyaya mwana mumusoro wake kubereka hatiri kuti tobva taroera munhu pamuchinjikwa because abereka tese takabereka tinawo mapenzi mudzimba saka toda kuti tisunungure baba kuti baba kana uri kutsanangura waruziva mhosva yakaparwa nemwana zvirova kuti baba havasi kufarawo nazvo saka toda kudeti panext dare tirigoramba tichiwashungurudza kuti waramba wachiuya asi muridzi wenyaya ngabatwa adini auye maybe unogara padhuze ndopatumbasa kari padhuze saka ngaparongwe zuva raanobvira kuiswa mahandicafs kana inini ndiripo ava wobva wafonerwa ava maybe ndo watingada nyaya yacho ava baba kusinawo basa mukamuisa mahandicafs yo paanouya ava wobatwa touya tobva taigarira pasi isusu tinongoronga kuno kana ndiri free ndiri panapa wanomhanyondo mutora avo paunenge wakubva uko womufonera kuti no munhu yatamutora taanaye tisangane pano tobva tadii tobva taiita nyaya yacho bcause nyaya dzakada hadzidi kuzomirira musi wedaro anitizanebi tikadaro nyaya yedu inenge yadini inenge yapera mene pana mwana amwe mafungiro here ndini muridzi wemudzimai akato ndakabvunza hanzvadzi yangu maererano nemurume wake nenyaya akanditi ndifunge kuti munhu muchamubata chikonzero akatobvisa mombe dzake pamusha iye akatotiza akaenda kwaakaenda asi kutaurwa kwazuri kuti ari kufungira kuti akatoenda kubhangi mataurwa acho iye mukomana baba charipo nawe baba emutaura handiripo kani neni basi ndakuudzai kuti mukomana haana kutengesa munhu iye anofunga zvekutengesa munhu ngadi mungu aende bhangi adini kuti mwana wangu achiri muchena pamusoro haana kutengesa akatochengetesa kwakatochengetesa akatobvisa mombe achibva yaendesa kwaakaendesa mbakati nini handizi kudzoka ndaakuenda achiudza mudzimai wake mudzimai wake ndakataura naye marimwe zuva ndiri kwanga nditori handiri kue zvakapurukisa inotogara kudzinge wana babawo ndo padhuze inotogara kuchinhenga kune mwana wamukomana anogara kumagarakada ndiko anogara natete ndiwo akatorwa mukadzi ndo ane mari here mukomana uyu pamusoro changamiro ichinecho munoziva munhu kana akarerwa nanambuya maona vanga chishupa nawo kuti ndatomboti nyaya ndiyangu yakutaura futa mwana akanga akarerwa kwanambuya idambudziko hombe asi vanototi kugona kudini kurera mwana uyu mwana akafika ane 3 months namai wake
afirwa ne 3 months akarirwa nambuya kusvika aite chijava akuzwa kutoenda kuchikoro nokupedza kwaita form 2 pakagumira anozoenda mberi. Saka mwana iyeye akabva apiwa nyembe nasekuru wake achibva mwana wangu anakuamuka kwana wamai wake. Saka muzikumombe ipi ndokuamwa kwaita muchiwanu muchizwa chimwe chachinondipotsa handizvi chimerere. Mombe ndio mombe yako rodini ndio mkaka wako. Ata hongu baba wako alipapa ndati baba wako ndawataura kuti kana uzopasa pfuma yako iyi taura baba wako nyaya dzako uzofamba sei kuti muzopara dzimwe. Asi manje chikonze chemwana wangu manje autotonda baba. Saka ndipo ndati dai muchinunurawo mukomana amira pesa zvakati ndinekazi Ndese kama mugarira pabonde. samana ndapfugama nhasi nekuda kwekuti akapiwa nyembe dzake nasekuru wake. Iye ndio adabu. Saka unoda wakasikira manje aine macommunication ari unobatika tune point nekuti nhasi angati kudai. Saka afunda apa futi mukona baba unditi avasaunyama sei usina kuti usina kuya kudai mzuva 13 handina kushora dai ndakamuti Friday uya tiende kudai kwasaunyama anakuya saka ndoya ndauya sei ndiwona ndakatarisa mari zvakanaka. Iwewe zvaunoita manje unenge une information mawhereabouts ake unotora nhamba dzemupurisa uyu mopota muchicommunicate handiti ka maybe ukanga wati uyu mupurisa akangati nhasi da kundomutsvaga mukomana uyu ari papi iwe uri munhongo une mawhereabouts ako kuti fambai makadai purisa toda ndechekudini ndechekumubata Unenge uchicommunicate neshamwari yake unzwa kuti ari papi uchiudza mupurisa manje ungonanga ipapo. kana rikamuzwa ati akubhangeti ikokoka mukaurwa nekodzero kubata mapurisa dzetara picha titarise munhu wakadai mubate tikwandomutora ipapo zofamba. Hapana kwaunomboendaba kunze kuti kana watobuda kunze kwenyika kwako kana uri muno muti nokubata so unongoti ungoziva zita rako chete nesenema yako adai tine picture yako tinosenda kana izvi mapurisa toda munhu uyu tibatire muisa mumasero tuka tiitora zvinoita zvakanaka. Saka mhenhu pana mamune zvekutaura here. Handina mashoko akawanda mambo wangu. Shoko rangu rinongori diki. Kurungai wangu ini hosha naichaya kuti ndinoti ganja akanditi handina. Asi zviri kuitwa nemwana wake izvi ndo zviri kubata mwoyo wangu. Ndakatombogara pasi nawo naye mukwasha iye muroro wangu asati amutora kugara naye mumba angomutakura kwakutiza naye kwakunohwana naye kwarari ndobva tawana information tane umbo mukomana akambopopota baba mukwasha atora mukadzi wangu atiza naye adai tikati hausati wane umbowo boy mira kana pazoone umbowo tozotanga nyaya uye asiri kutoziva kuti munhu uye awanikwa mukwasha akadzoka kubva kuharare after dzinenge 2 months iroruso ndobva adzoka kubva kuharare ndobva auya kumba nemukundo wangu asvika ikoko ndo patakachiziva kuti mukwasha adini auya ndobva kwatangwa noise nongoziva vakadzi havadi kutorerwa murume kwakatangwa noise manext door ndakazofonera rombo rakanaka ndakaenda ndikanosvikusangana nababa ndobva tasangana ana baba tese tavo ndobva tamuonesa kuti mukwasha zvauri kuita hazvina kudini hazvina kunaka tikawirirana kuti wanga wada hako zvevakadzi vakawanda ini ndezvara ndigoni kukurambidza kuroora vakadzi vakadini vakawanda asi hautori muroora wangu ba mukadzi weanotedzana nemukadzi wako ubva wamuita mukadzi iwewe izvo hazvidini hazviiti tukoko imbwa inonge vabereki vacho vakandivimbisa nehanzvadzi dzavo dzanga dziripo nasabhuku wavo anga aripo nemubanzi umwe anga aripo kuti haazofi akaita izvozvo iye akati aiwa handichatori hambo chazokonzera ndiuye kuno kudare manje ndichiona ndiri kuramba ndiri kuita sendinosunga mukurungai wangu kuti shamwari izvi hazviko izvi inyaya yekuti isusu tiri kuwirirana kuti izvi hazvina kunaka mukwasha ona usati wandiroorera chipfakanyika tsika iregerai mukwasha waya isusu tadzoka kuno hapana 2 weeks
abva atotora mukadzi uya waanga asiya kuHarare muroro wangu uyo akutogara naye mumba akutovati vabike pamwe chete nemukunda wangu. Ndabva ndagumbuka kuti manje ndokuita saka zvatakati tiri kutaura tiri kugadzirisa vapwere tiri vakamusha hapana zvatiri kuita. Ndosaka maona ndazouya kudaro ndopane shoko rangu chaipo chaipo. Saka Mukwasha uyu ndaida kuti ngaauye ambodairawo imimi mambo kuti zvinoita here zvaari kuita izvi. Vanhu vakuru vakakutsiura teerera, ukaramba kuteerera kana nevari pasi havakudai. Kana kuroora pamwana akaroorwa akatora ivo. Pekutanga vakauya shuwa Mukwasha muri vatambira. Nyaya yakaitira ndekuti vakauya vaine mombe yavanga vatoimisa. Vana baba hatina kana mari yatinani yatinayo. Ndikati zvakanaka Mukwasha. Ngatite ivhamu yetu mombe yacho toona kuti pazvidukuduku zvese zvezvizvi inogumira pake. Shuwa yakaita payakaita ndikati amaundi emari mbuya ndiarapa kuvakadzi kunokasika kuzosimuka simuka tumhepo. Zhinji yacho ngatichipai mbuya. Isusu kwatiri ana baba ndakutora mutete wangu kutovhura muromo wangu kuti tigone kuzotaurirana kana paita zvadini zvaitika zvakafanana nezvazotanga nhasi. Shuwa ndakaita seizvozvo kuti zvinditika pamwe musi uyo watagara uyo ini naa ndati tsika yaikwe nani mundipenyu wani wangu vakakumbira ndiwa kwete iye ava ndo vakakumbira kuti baba mukatora muroro wangu uya akupenga mapengera aya ndionese pane musha watichazoona manje bonaika ina musati mandirorera muna zvinoti ndipei dhireji rangu ndipei ichi ndikati nhasi kutaura kwatiri kuita hapana chatinacho mumaoko. Ndikati saka ndokusiyirai ndichiti mwana ndamusiyani kwani achiitei hamuna zvamati maita zvinoratidza kuti ndinyatsoti pano ndina Mukwasha. Ndobva waburitsa mombe yavakaburitsa ndobva ndaitambira. Tanga takamboita tenderana kuti ivo vachadzoka kumba vouya woripa makuna kutora mukadzi watezvara. Asi tazogara ndakati ganje vapwere vese vanotadza hapana asingabereki benzi. Iyoyo ndeni ngatichigarisana ise vanhu. Asi iyi mupengo iyi ngatimbomira kuiudza kuti isu vana baba ndozvatuita sei ndozvatazokoma. But manje tisina kumuudza kuti ndozvatazokoma. Benzi riya rabva rawedzera kupenga. Rakutoti zvatakoma iri kutoenda kutonotora mukadzi wayo kuti saka kana matodaro inini ndakutotora mukadzi wayo ndabva ndatogara naye. Saka ndikuona sekuti bheta kana nyango dai akauya kuti zvibviro tsarukana ngaabviro mbondipawo pfuma yangu yacho. Abviro mbonyatsoroora ndinyatsoziva kuti kune mukwambo ndaane Mukwasha akatsarukana. Ngozi kana achidaiwo zvichida handichazivi pamwe iye mukadzi yemunoziva zvinoita vakadzi anomuka akaisira wangu poison. Ngozi nditete nemuroora. Uyu ndiye anotera mashure memukadzi wake. Iye mukomana muridzi mukadzi. Ndiye anotera mashure. Ndichivabara baba ndini. Mai vavo 1. Kwete zvavakuti uyu akabarwa namai nini mai 1. Egi kutanga Shadrack achitira. Saka Mukwasha wacho kana zvadai ini ndikuona sekuti mukomo mukuru shayo ngambondirorera ngambonyatsotsaruka kuroora ninyatsoti damage ndakadya mukono wedu anga wangu ndakaya mombe dzikuroora ndambodziona mombe yamai yabviswa nonyatsoziva kuti sure kutadza ari kutadza ake asi anozviziva kuti ndiri Mukwasha ende ini ndau nyatsonzwisa kuti mukwambo imo zvadzo asi takaroorerwa tine Mukwasha pano. Ndo pane pfungwa yangu ndo zvandiri kunyatsota chaizvo. Izvi zvinopuna izvi motozvisiya. Handisi kurasa ndiri kuti mambo ndiwo muridzi wenyika kana vanhu vachifunga kudai izvi zvinozikanwa naiwo handitongeri mambo. Shona. Aiwa Mambo ndo anozoti washadika nadzadza makuna kusaka. Saka ngaabatwe munhu tione kuti tinozvifambisa sei. Ngaabatwe tione kuti zvifambisa sei inogadzirika. Zvanaka saka ngaikurumidzirwe. Nokuti anozotidhurira kuzokwira upange tete avo vari kugara nemukomana ndohonzero ivo zvangu vari kugara nemukomana uyu futi wese pamwe. Kwete inda yakagara nayo inda yekubasa inda yedu yekubasa kwandabhadhira tiri padhuze nepabhiri ndaisagara nayo kana wapedza zvasi hanzi munogara nese pamba ndipo pakati iya nokundogara pamukwasha sei kana pasisina apo pachine zvekutaura.